Tinogamuchirai pachirongwa chedu cheLet's Talk Collections. Sara munonzitsanya mwobe tiri paMutare Farm Prison. Dzina mukoma ndinavo panapa mukoma muraiteri. Ndorati. Zita renyu munonzani? Tadiwa Kwembeya. Tadiwa Kwembeya. Mune makore mangani? 21. Makapinda mukati muno mune mhosva ichi? Unlawful entry. Zvakaitika rini uye zvakaitika kupi? Zvakaitika kwaDC. KwaDC? KwaDC. Rini? Na 5 February. Musava 5 February. 2026? 2026. Chii chakaitika? Mhosva yakaparika sei? Pandaisenza pamba kandaisenza. Saka ndakasara richinzi unozosara uchizovhura mbuzi uchizopinda mumunda. Inini ndipo pandakasara ndibva ndapinda mumba. Pandakasara ndapinda mumba ndakaona bhegi remari ndibva ndatiza naro. Mbowatiza naro? Vana vangu vaenda kuchechi. Vana vadzadziri hama kana kuti vanhu waingoshandirawo? Vanhu vandaingoshandira. Wanga washanda panzvimbo yenguva yakareba sei? Nditori nemwedzi 1. Mwedzi 1? Mari iyi waiziva kuti iri mumba kana kuti wakangoti rega ndimbonotarisa? Hana ndisikazivi, ndakatotege ndondotarisa ndasangana nebhegi remari. Yange kawanda sei mari? Yanga iri 600. 600 US dollars? 600 US. Saka wakabva watiza? Ndabva ndatiza ndibva ndaenda kuChegutu. Saka makazobatwa sei? Chazoti ndibatwa ndakaenda kuChegutu ndibva ndaita 2 days ndiriyo. Ndibva ndazochidzoka kuWatsumba kana ndabira ndopandazobatiwepo kana ndabira. Saka makazodzoka uku ndo zvakaita kuti mubatwe? Saka maisatya here kuti ndaba uko ndikatiza after 2 days mubva madzoka hamuna kupindwa here nepfungwa dzekutya kuti ndiri kutsvagwa? Handizozivi chakaitika, ndandobva ndega handizivi chichaitika, ndatobva uko kutosvika kundobata. Kufunga kwenyu makashandisirwa mushonga kana kuti? Pane zvakatoita kuti ndidzoke. Muri kuChegutu ikoko maingonzwa kuti dzokera? Ayo ndakatoita 2 days ndiriyo ndobva ndatoti ndakudzoka kuWatsumba. Zvaingokutumai mega kuti dzokera kumba? Dzokera kumba. Mari maamuchinayo kwanzi mamatoshandisa? Ndandashandisa hafu papasara 500. Papasara 500? Saka makatosvika kumba munayo 500 iyi? Ndasvika nayo. Makasvikira kwemaishandira kana kuti kumba kwenyu? Ndasvikira kumba, ndasvikira paGross Point paWatsumba. Saka munhu pane yowana wandandabira pane vanhu vanga vatoma kuti arisirochi. Komana ndibva ndatopinda mubhara ndakapinda mukanzuro. Pandakapinda mukanzuro ndakatoona dho rakutovharwa kwanzi haimimiite zvamurita. Asi yowana vanotaura kuti varikuda kubata inini. Hauna kutanga unyuma here uchiona dho richivharwa? Ndakatomboda unyuma kwanzi aiwa chimbomira miteni zvamurikuita. Ndipo pavhara dho ndichidoti vhure vanhu vaya vakabva vatopinda. Munhu andandakabira nemapurisa paatopinda nevandatobata. Saka mainzwa sei panguva iyi muri kuona munhu makabira mapurisa arotopindawo? Zvandiwadza. Saka mari iya yasara makamudzosera muridzi? Ndakadzosera 500. Pa 500 vakashota 400. Mari makatora yanga iri mari? Yanga iri 600. Mukashandisa mari? Ndashandisa 200. 200? Papasara mari? 200 pakasara 700. Yese in total yamakatora mari yanga iri mari? Yese pamwepo yanga iri, nokuti nini mari yandikonisa ngoiri about 10. Asi ndakatanga kushandisa 600 yekutanga. Makatoshandisa 600? Papasara 500. Saka patoti panga paine 1100? Vamashandisa 600 pakasara 500? Ndio mari yandakaona.
saka 600 makaishandisa chii? 600 ndakazotenga zvinhu ndatenga mubhedha ndo ndatenga magumbezi nemaredhiyo 2. Maredhiyo 2? 2. Izvi makazozvitengerawo Chegutu? Ndakazvitengerawo Chegutu. Kunani? Chegutu kuna hanzadzi. Saka makazvisiya ikoko? Mune mukadzi? Handisati. Mamusati mane mukadzi? Handisati. Saka makazopiwa mhosva yakamira sei? Makapiwa mutongo wakamira sei? Mutongo wandakapiwa ndakanzi 6 months ndiri muhoteri. 6 months. Saka makatarisira kubuda rini? Ndakatarisira kubuda muna August. August. Samuri mukati menzvimbo mune zvamuri kudzidzawo here? Munozva ndadzidza tinoverenga mabhaibheri. Kuverenga mabhaibheri ndozvandakadzidza nekudzidza futi kuti mhosva haipariri nekuti mukati munorwadza. Munorwadza? Munorwadza. Chii chinorwadza mukati muno? Munorwadza kundorarama uri mukati usingabudi kunze, zvinorwadza. Saka mungada kupawo vamwe kurudziro yekuti chii vamwe vangada kuitawo mhosva yemakaita iyi? Mhosva haidopara pamhosva nekuti mumajere munorwadza. Saka ungada kutora mashoko ekuti kudii kune vanhu vekumba kwenyu nevewakabira vacho? Dodotova ndigerere pane zvavakandiitira nehama dzangu ndondoti dzizondirangariro nekuti vasati vambuya kuno ndondoti vandirangariro wauye kundiona. Wauye kuzokuonawo? Alright. Waita